I'm sorry. Maone inini maitira akaita mwana pandaka taiti tichitandara tiri mumba tichitandara uona mwana akiswa zvisirezvo wobvunza kuti ko inini pamwe pekutanga ndakati pamwe kuda tichapera saka inini azvinondirerukira paichokwadi ndapedza kudaro pamba pacho tomboti mwana akararaba shwa anenge akarara nditiri kutamba mwana haana kurara zvekuti akavata kuvhara madziso akarara oenda unogara pamusoro pemwana hazvinawo ndirerukira ndikazoudza tete vacho hanzvazi yavo ndikavaexplaina kuti izvo hazvinawo ndirerukira izvo zvaitika pane mwana ende ndiyo imwe yemarizeni dzakaita kuti ndisumuke nekuti ndaityira mwana wangu asi vanonge vaziva ndakanga ndavaexplainera muzvine mezvo waitikana tomboti mwana haana kupfeka tomboti akapfeka kana kuti hafu we mwana handi achiri mudiki musikana pamwe kuri kupisa nombomusiya kana nyangwa ine pamba wozongoona mabatirwo maitirwo hazvichamhiki hazvichataurikezi kuti unoti ndibaba vemwana here kana kuti ndiani. Pamusoro mambo nokusedai initwa Davis Chimbetete. Gora 2021 ndakasangana nemudzimai wangu Panache South Africa ndikundoshanda nhasi so tasangana kudaro takadzesa kuchikoro asi kuti ndosangana vanditi wedombokona kuri kupi kana ndiri kuPE kwakuti andiri ndagara vakasangana saka anga nguva yekumuvhizita kwe 1 week ndati sha inini ndari chichikoro ndaikura tadini tagarisana zvina kuti garisana asi ndine mwana ndinaye mukomana uyezve kuti garisana andodini kupise pfuma kumba wabereki wangu ndazvina kuipa then ndikati ko mwana unaye utanga uyu wanga warwara utanga kumeji utanga dzihombo ndikati ko gopuro rakabviswa here kuti ramangwana unomashara zvacho achiti mudzimai wangu mari mudzimai wangu ndakadii kuti ndipise kukoro fatati tabhatira marerora wangu mudzimai akadzoka kunoko akaenda akapisa kukoro mba murume akatora mwana mukomana nganaye tikagara tese sa 2021 ndakaya mwana ndamasa kuchikoro sindamita mukomana komana 2022 mwana barona ichikana mwana musikana tiri pamuchete mwana musikana ainzi Fei South Africa ndodogara so mwana musikana ainzi Fei saka mumba medu taigara chingonetsana nemudzimai wangu mazuva maviri matatu aiva kufara asi nguva zhinji aiva kunetsana so 2022 yakapera then 2023 yave kutanga mudzimai akadzosera mwana mukomana kuzimbabwe kunoko so azosara mwana kuzimbabwe kunoko inini passport yanga expire andara kuzimbabwe kunoko kunodini kunotora passport yangu nyowani ngainyanga expire then ndakura kumba kwabereki kunoona amai nababa mai ndini kwacho ndakona kumusha kubocha wandati ndakudzokera nzova muchine mudzimai 2023 isati yapera kuno wabereki wangu washaika ndichiri 2015 pacho kabereki wangu wese ndandiri college first year college so anapesa nechikoro changu asi ndaiki South Africa ndaona nyasha kuti manhiro aya ndapedza basa ndaenda kuchikoro pesa chikoro changu so radaro mudzimai tapakati pegore mudzimai akati inini ndadini akondirombera chikoro changu cheaccounting ana degree accounting inzi aka ndapana kuipa so 2023 yese yapera asi taingonguva tainetsana nguva taigarishifara but kufara kwati vangoti kushoma zvizhinji vangoti kunetsana mumba medu mudzimai 2023 yagopera kusva 2 December mudzimai akati before 1 December ndakona 2023 ndakudi audzoka kumba ndakona kuti gore pinotanga ndakatsvaka nzvimbo yachikoro cheaka ndapana kuipa ndakapa mari yebhazi mudzimai akatora zvese zvake nhumbi zvese bvatora haana kubvunza kuti auchadzwe kunoko here haana kumbomubvunza then abvatora zvese bva uya kunoko auya kunoko December atamba Christmas ari kunoko January na February pana bhega randazi yavo iri ku UK yakanditumira message
ichiti ndanza mudzimai anga pamutare wadoda kutumira wanyanya kumba ndanga sekudaro ana uziva kuti vanhu zvakataurika kumba kwacho zvataurika kuti kudini ana kuziva asi mudzimai abva chini kudini kuenda kuchikoro so mudzimai agara kumba kwani kwavaberekwa kuchikanga zvakaitika ndechekuti 2024 uno ndakamborwara pane nguva ndakamborwara kubudika nezvekumusha kwete ndakabarirwa tikamunota nemudzimai I think kwemwedzi umwe chete bva ipapo ndaita nemudzimai ndaitumira chikafu chitakwanisa kuona nemari yacho maybe $20 ipapa panzi yellow paisa mudzimai zvakandiomera izvizvi handisi kuenda kubasa ndoshandisa ndoita carpenter kushanda ndiriko mudzimai zvakandiomera izvizvi ndadini handina zvizhinji izvi ndingone mari bhadhara mari rent chete ngomubva ndatenga ufu kuti ndidye makuseni manero asi apa ndokweninapo basikana rupi noguma mudzimai akati ndafunga ndigare ndega ndogara panapa ndogara nani nyanzvadzi yangu mudzimai hazvikwanisi kudini zvikuneka kuitsina kati ndaona mudzimai wadiwa mbomira nemhaka yekuti izvezvizvi handisi kuda basa nemari asi zvandiomera izvi ndombomira vakarugara papa kana uziva mudzimai akabva pakaigara pacho vana kugarira ega ndinga ndaziva vana kumubvunza amba ndakanyarara then chigara tichigara mudzimai ndaizama ndipesi ndogona kutaura naye pafoni tichitaura pafoni adii mudzimai asi taingonetsana pafoni pacho chimwe pacho so ndagara nemudzimai kudaro muna musi wa21 August gore rineri pane hokwe ndarota mudzimai aine umwe murume anga naye saka ndakati ngandifone mudzimai idini nditi ndikutora hokwe ndarota ndakamfonera 3 AM ndakamfonera katatu mudzimai chikata foni mashoko atavandiudza amoni cheating on him ai haisina ndo chiri kuchita but nyanda ndikufonera ndikutotada hokwe idini ndarota dzondichinzi nditambudza wabuda mashoko ekuti iwewe wandichunga nguva yakareba unzwa nguva yakareba saka pari zvino ndadakuda mwoyo wangu mudzimai saka handichaexpect anything from you andimere message itaona mudzimai kana ndakunganisira handirambi ndakunganisira inewo wandikunganisa handirambi asi ndaizama kwani kumba kuregera nguva yese tarira uone uri kure ndiri kure chikosi chete i-communication pafoni saka munhu waswera sadiwa dii asi pari zvino ndakumuteda kuudza nyaya ndinaye ndikuudza pamai vangu handiti iwewe wandikutsira usiku ndinoita plane hope ndachaswete anything from me anyarara tagara August September then mudzimai ukari wacho kongwa kushopa ngati mudzimai tarira uone kutara kwedu kwakure pane here zviri kunetsa pane munhu wakasangana naye ndiudze kana ndipanchironetsa zvikanzi inini ndatatata zvinda mwoyo wangu inini iwewe wakunga kubvisa kuba kwedu havina mhosva asi kazvodini nda mwoyo wangu ndakashaya mari bhazi paisa kudorerese ndaona mari bhazi ndaona mari tibhadhire tenge chikafu timbare renzi mari tunzana $20 ndaona mari yawandaona $50 ndaona mari yawanda asi kazhinji kachenga $20 ndakwasa kuona kamine chikafu mirani so zvakadaro ndazoti ndagara mudzimai akasvapa mashoko anotaurira kuti sandidini sandifoneri musitani saka foni futi sandifoneri chafona kana mwana achinge arwara chete ndinokuisa mwana achinge azorwara isandifoneri bva ipapapo only Sundays chete seSunday chete ndibharira mudzimai ndinoenda ndosenda message kuti sei right munhu anarisi right mbuni kana ndikamuti I love you angoti thanks chete so kudaro kwandishungu zvakandinetsa then in November ndakaona nyachana namabasa andaona kupfuma ngati inini ndifontora mudzimai ndiri kuuya zvinodini handikwanisi kukwanisa kutora mudzimai ndiri kuuya ndikandidini ndingodzika ndakanyarara ndindomona ndakanyarara ndinzwe kuti tisi pamwe chete nini nemudzimai kana patisi pamwe chete tizive zvakamira sei ndida kudini nini ndoda kuti ndizive kuti zvakamira sei noupenyu hwangu hongu ndakauya so Monday last week ipi ndakauya kuno baba pane shamwari yangu inogara muno South ndo komutare shamwari yangu iyoyo but mudzimai washando paziva mandimufoni nditichi patisana nemutaundi asi iwo unzodini unozoya pani pasana naye zvati kudaro mudzimai akafonerwa akasvika then indazopeka ndasvika akavhunga ndiwe hoyo ndazachawa musokope chete ndapana kuipa ndakamba ndafamba vanzi itendirekerera apa tapina mushomo yami ndagara
vanzi tengere chiro chikana tenga kuja kuya unotanya taona mudzimai nguva yanga yareba uri kuno South Africa ndogara kuno kwakumishi mabasa angu ari maingi aro so unopona sei ndafi tiri kurarama zvakadai so izvi zvida moyo wangu iwewe ita unoita ndoitawo auzofotisangana tozosangana so ana kuziva kuti mudzimai taikaona ndakabvisira pfuma mumba kwenyu pachiwana zvakadini kuti ini newe tiende kuna vabereki vako ndikupe gupuro iri tiende kuna vabereki vako ndozoti abereki manga nechikonzero ndisine nemudzimai mudzimai chinomuwana kunoko ini ndandiripi ndinoku handizoti mudzimai wangu wana mukwasha mwana ari kupi chiteka mwana apa chindoziva saka vatotofadza moyo wako iwowo zvatiende kuna vabereki vako toka gupuro dzanga ndasva ma 5 6 7 8 taura 9 mapasi 9 10 dzakachaya ndipende rengi rapo ndipita takamira ipapo ndakuti mudzimai chogupuro tiende nabereki wako abereki wangu ari kubocha ndipanogona nabereki kubocha kana ndoenda ndegere ndakarora iwe wenga wani ndani tisina vabereki wako ndopa madirections anzi bendakarorwa niwopo kabisarora nakandisipo newangosipo saka ona zvekuita 10 dzakachaya akanditi kumba kwangu handiendi newe kana uchida kupisa gupuro kwendiri saka zvakandipa kumuono kuti ariti kumba kwangu noda kuti hatisi pamwe chete kana chiti kumba kwangu noda kuti inini naye hapana china chisiripo ndomatore ndakasvita ati kumba kwangu hauendi mba kwangu ndikwa kumba kwangu for sure 10 pm dzakachaya tiri apo ndakapira bhazi ndakaenda pamapavenga ndashama bhazi ndakaona rori rakazosvikapo rakasvika na11 ndakakana rori ra11 ndasvika na 12 kwamutare mamusina transport vamutown ndakamane tsoka kunzi kumusika 12 pm ndiri pamusika ndikati nguva izika ndikashaya transport ndakamane tsoka ndakumba kuzimu ndogara kuzimu ndakuda kuenda wakaimwe rori rakazoka ndiropedzisira ndoro ndakakwira ndakadzikira papaledi ndikaenda kumba ndakarara musi wechitatu izvo musi wechina mudzimai onaka ndakava nerinyara nerudo handidi kuti rudo apa ndida kuti kana kuti tisiyana wangwani odini tizombosa mamwa zvakanaka murudo zvazvadini ndokumutwa nhamba yaamai ndidini nditaure nawo handizotachina namai wangu ari makuseni masikati mudzimai ndakafona futi mudzimai wazodini ndidini panhamba dzamai ndichako manhamba dzamai tokutana nawo kuti chii anga masikati usiku ifichinewo mudzimai tsokandaka nhamba yamai vaya tidini nditaure nawo zvikanzi unochona mai vangu kumba kwangu mudzimai harina kuipa china icho ndarara shanu mudzimai anondipinda nhamba yamai ndandinayo musi ndapisata namai ndandiri South Africa mudzimai chiriko mai wakangoti mina meseji akanditumira asi chandibada mwana handina kuda kuti nhasi udzisirani kuti ngakaipa kadini asi handina kuipa meseji yo ndakanyarara ndo meseji andira mai ndototota nawo tiri South Africa musuna apa mai ndiri pamutare ndaikumbirawo tidini ndikuoneiwo ndayakona mhuri anga mai handisi kubasa handisi kumba ndiri kubasa hatisibocha kumba ubocha ndiri kubasa ndasiamukuona basa kubocha hapana kuipa masikati mai azvakadini saka ndikuwarisape kwacho mai anga ndiroedei sadisaka warisape mbaka mudzimai nditaure nemi ndikuonei mai handikwanisi kukuona nekuti mbiraga kunaya saka ndiri busy sandashanda noenda marombe aenda kunanga maprofita onzerangana nezvinhu zvanazvo handikwanisi kukuona zvakandinetsa kuti mai mashoko ari ndudza pane vichinaa kutaura chakaipa kana panechakaiona mai asi ndakumbira kuti ndisangana mai wandibatsire pakati pangu nemudzimai kuti ndifamba negwara ripi kuti ndikwanise kubatsirana nawo yangu ndori chinango chidada ndisangana mai wandibatsire ndaona aratete ndanatita akadai nanoona naningadai ndo yachinango changu ndisangana mai mai anakusa kuti ndisangana harina kuipa musi Saturday pane ainisa mukuru aiti mwana nemudzimai wangu afambira manguva ndida kuroora anonzi bhigi ari kuzimunya ndakaenda pakwacho ndakakumbira ndasva masikati makuseni anga asipo masikati anga asipo manheru acho ndakaona mudzimai wacho
mudzimai wakati mai ndini tochazita rangu ndinani ndikati tisu tamboona kuuya kwemuri paidaurwa Panache mudzimai wani Panache pamba namba dzemurume wacho asi baba asi kuno mazuva ano ndakavara zvakaita ndakafona saradhi wacho ndachinamwa changa chiri kuti ndisamukuru ndofamba sei ndidambudziko ndinavo ndofamba sei ndibatsirikane nenhau yangu nemudzimai foni iyo ndakaringa saradhi Sunday anakudaira so musi weMonday ndakati mudzimai sindagara parusapi kwamabo makoni ari mudama makoni zvazvadini nhau yangu ndazama kundobuna mai zvaramba ndasamukuru zvaramba ndadii ndambunda kwamama ndikwanisa mwe akadini ndikabatsirikana nhau yandinayo kuti ndinzwe kuti ndakamira papi nemudzimai wangu ndinzisa kuti tinako uyezve nemashoko aita kuti ikamukuru rangu ndakauya kuno kumusi weMonday ndikaona pamuyambo wakati ona kanhau yako ndaenda ndiani nana unoziva anati zvandoziva vari kunze kwenyika ndoziva sinzi mudzimai akati baba asi munomu anozoba ari kupi anozoba ari kupi hazvina kuipa ndikati ndinoziva ambo wari kuEdlands ndinozoti ari pacho here handipaziva ndakazvadii kuti ndikubvunza apa pacho kuitira kuti kandala isu atikwasitotara mafoni kuti uyakone kudare kwamafoni asi chibvira raida adresi panogara kuitira kuti titumira ari masamuna arimo shuwa ndakafona mai unosimba musi Monday afura mai unosimba ndaida zotora zokuona basa kwenyu Edlands muri mudunhu ripi racho zvanzi Village 17 ikati papacho zvanzi aizvinchi handisi kumba tusanto chitatu wakatafona hazvina kuipa ndakauya muno ndikabvunza amupana munoziva kwabatsirikana Village 17 wakakwanisa kutibatsira vedare ndikaona Village 17 pakati pane chechingi district ndo kuzokwanisa kunyora adresi yaamai chaita kuti adresi yaamai kudare ndichekuti hanzi baba wavo tazvarara hanzvazi yamudzimai wangu hanzi Motoni ndiwo baba wangu nisi baba wachi muti wangu varipo tezvara wacho namai kuti wandibatsire nyaya yangu kuti ndikwanisa kubatsirikana petinoya kudare kunoko wandipo muono watibatsirane ndosaka tanyotsa zita ramai neratezvara ari kuchikanga ndo nhau ndanamudare musha wangu kuti ndibatsirikanewo kana mudzimai ane kumuta wakata mune wabereki wake kandona wabereki wake zvisiri zvendakadini zvitaita mukurarama kwedu then tibatsirikane cause maonero ndiri kuita pane kumuta kwakaita between mudzimai wangu neukama wake chakaita kama kafunga kuti wataura kuti iwe enda newanyaya kumba kwewabereki wangu otaura nazo ndi mhaka yangu ende kudaro inde pamwe chana pamwe ndafamba ndipamuchine mudzimai wangu asi mudzimai pakangoti kunata na musi wechitatu unakufura mai akanifonera masamwa ndamawana awatumira watazvatana mai ndikati mai unoziva iyi mudzimai ndikachitaura naye mai iwe mudzimai achitatu nini pana communication asatichengeta mhuri yakatoonda mai noreva kuti pane remusi 1 mhuri yangu yakara nenzara pane remusi 1 mwana mukomana wakava naye nechekutanga ndaimurisa kuchikoro pakekutanga kusvika mwana azuka kuno hapana kana sendi ndakati hama dzangu dzikitumira ndini every day ndaimurisa kuchikoro ndaimba pekurara ndaiva pachikudya nerudo asi nhasi uno masvakataurika zvadangazivi pane kunyuma kwandasikapi chikafu kati mai munoda kuti mwana asapi chikafu anzi kandati mwana arasabatike mafuta saka anhu akatoonda tataka mashoko yo kuti start yoyo ati reka ndirekodi kuitira mangwana ndinda kudai rekodi ngingeri kuzoti mai ngikuti anoda mashoko akadai rekodi ngindinayo ati mai muri mufundisi mutira saji 1 yerere nyaya kana kuti tasema saji senyaya then what you want to decision mai akati drama said this story okay drama said this story ko ni makaye muti ndanyimana chikafu mangazwa nani ndinamiti aipindira mai achiti aufanda mujoba aufupira mujeri ausisneve mimi ndinawo message na saka kutakwesa kaitika deso laitingazivi futi mai nemwana wari kutora mashoko wachidini wachitarisirwa kuti handisi wachengeta mazvakandova kuti makore sindararama nawo pa 2021 wacho
2023 ndichida kusaurora ndadini zvinonzi ndasachikuta mhuri ndatamudza mhuri ndachikuta mhuri handaiziva kuti ndachikuta mhuri saka ndavakadavibatsira kuti vakabvisa pfuma pachona vakabvisei iroro asi yose ndakabvisa vakabvisei imari ndakapira patatupira wanyanya ukaenda kumba kwavo mati yange iri mari pendakatumira iri marans 10,000 rands ndakatumisira then pane munhu wakamona ine mwana wake iwo wine mwana wake ndandisina mwana uri wairi wakaita vana vangani umwe chete ndio nawe ndibatsirewo kubatsire kamuchinda unotaura kuti inini ndinoda kuti ndibatsirwe pakati so that bada rinoona nekuti watitaurira nyaya yahongu maitikiro akuita ukataura kuti fanirwa uda kupa gukuro ukataura kuti uri kuda mukadzi wako ukataura nhau yekusagadzikana zvakanaka saka unoda kuti basa dare ndikubatsire papi nhau ndanayo mudare ndeyekuti dare ndibatsire ini nemudzimai hapachina rudo pakati pedu ini hangu handichakwanisi kugara nemudzimai nao maka nechikonzero nechekuti nyaunogara nemudzimai kutaurika changu kuripo pakati pemudzimai navabereki changu chidini chokozaka ndini so ini handichadini handichakwanisi mudzimai zvakanaka kuti ini ndipise guru kuti mangwana ndizika nomudzimai mbakuwanzira handisiri mukwashimba kwavo nekuti mudzimai akati ita zvadini iwo ita zvatofara da mwoyo wangu ita zvada mwoyo wangu tazifunga mberi atosangana ndonaondana mudare right iyo nyaya panashi irikazokubatsiraiinauyekoipapironga munhu wangangotaura zvavanotaura but iri pauri zviri kutaura nemurume wako azvinzwa ngorondo kuti masiyana kana kuti makasiyana nedecent skills saka iwe maonero api since wanga uchimutaura kuti aiwa kumba kwangu uchasviki so vanhu vari muyanano munhu anenge achifunga kuti zvako ndezvangu zvakewo ndezvako saka unotichipa nawe pamusoro imomo ndinobvumidzwa here kudzoka kumashure taurawo ndosani uripo ukazoti handina kunyatsotaura muchimangu wakandirambidza kutaura nemunhu dzangu ndinautorwa zvakanaka maita basa mambo ndinodzoka kumashure shuwa ndakaenda kuSouth Africa ndikasvika ndikagara nemunhu asi mukugara kwedu ane shamwari yake yaanoti best friend yake mukufamba kwavo chaivo vachifamba vese unoti mukadzi nemurume nemaitiro avo pachavo unototi ava vanhu mukadzi nemurume nemhaka ye ndichidaro vanoswera vese vanotaura vese nguva dzose nyangwe pakati peusiku kana kuti paine chiri emergency vanotaura vese pandakaita kamwana kangu kadiki kachona ndaita mwana vaiti ivo vaibvumira kugara nemwana murume wako ipapo aiona semukadzi here kana semurume parelationship yavo ini ndaiona sekuti handichaziva kuti ndiye murume kana kuti ndiye mukadzi handidi kunyepa saka pandakaona kuti ndo zviri kuitika pakati pavo ini zvakandibata zvisingaiti pamusoro pezvo ndoda kudzoka zvekumashure pane nhau yavataura yekuti pavakauya kunoku pandakauya nemwana kunoku kuZimbabwe mwana wangu wekutanga yaiva nhau yekuti mudiki wacho watakaita tese anga asina nguva naye saka paaishaya nguva naye ndaiona kuti zviri kundiremera ndikati rega ndiendeze kumba kwedu mwana kuti zvindirerukire handina kuti ndiendeze mwana wangu wegaba ndaida kuzama kuti ndisare ndichiwanawo
maitiro ekuti ndigone kuva free pamwe ndizame kubatanidza zvinhu nekuti kuti ndichi pamwe pacho kushanda nemwana ainetsa kakawanda. Saka ndakazama kumuonesa sekudaro kuti ndakanga ndiri kuda kuti ndisimuke ndiende kumba asi zvinonge zvakasununguka. Pakaita chakaitika ndechekuti pandakataura nhau yangu ndakanga ndatoronga kare ndekuti ndaiziva kuti handibvumiri zvinhu zvizhinji zvaanga asingandibvumiri kuita. Ndakazama kakawanda kuti ndoda kuitawo chakati, ndoda kuiso kana kontena kuti ndione kuita chimwe chinhu airamba. Saka ndakaona kuti inini nangu pandakasangana naye ndanga ndati kupedza chikoro changu ndanga ndapedza asi ndakamuaccepta sezvaari handina kufunga zvakawanda kuti pamwe pane zvakati pane zvakati. Saka pandakagara naye ndakaona kuti iye pachake kuti ndiite zvimwe zvinhu haasi kuda ndobva ndaona kuti zvinonetsa. Ndopandakazoona kuti kana zvichibvira ndakunendesa vana kumba. Pandakazoti ndakusumuka ndichiendesa vana kumba hazvina kufamba sekudaro nekuti ndanga ndisina kumudza ichokwadi ndasina kumudza asi ndakazosumuka ndati nekuti handina nguva yekuti ndigone kuzvisumudzira pachangu. Mari taiiwana mumba taiiwana asi mari kazhinji kacho vana baba vana tete hanzvadzi yavo yavainayo hanzvadzi yavo mukugara matazotigarei pamberi ndakazozwanzi vane mudzimu wavo vainawo. Saka inini chandakazoita ndechekuti ndakunozwisisa kuti pane mudzimu uripo. Ini ndakavaudza ndakambozama kuzviita asi ndakaona kuti pachangu ndega handizvigone zvekuita matare nemaitirwo avanogona kuita pachavo. Tete vangu hanzvadzi yemurume. Saka ndakavaudza ivo baba kuti inini handikwanise kuzviita. Nguva yese ndakatombogara navo vanozviziva kuti ndakavaudza kuti inini zvinondiremera izvozvo ndakanga ndavataurira. Saka ndakaona kuti pandakasumudza ndichiti mwana ndakuda kuenda kunoku vakauya shuwa asi pane chandinorirangarira pane reseti yavangainayo ye200 yavaiti vakapfuura naye yandakazoona maconversations avo avaiita mamweni nasisi vavo nasisi vavo namukoma ekuti vaida kuti vaende kwavakaenda here handichaziva kuti ndekupi asi mari iyoyo 200 yakabuda. Asi isusu patakasumuka sekuti mukwasha inini manzwisira andoita mukwasha kana uri mumba wakaroora uri mwana maonera andinoita kumba kwedu pandinenge ndakaya kumba kwedu. Saka maitira zvaita ndeyekuti ivo vaiti vakawana mari shuwa vaiendesa kuna sisi vavo isusu tichitosara tine nzara mumba. Pamwe pacho tisi vaiva namari yakawanda panguva yataigara tisi asi mari zvekuti pamwe izvozvi tingadaita nekana imba kana chimwe chinhu kana maprojects atakaita but mari zhinji dzaiperera ikoko. Saka ndakaona kuti aini handingakorambe ndichimirira munhu wekuti pachangu ndega ndinomupa nguva yekuti azame kuva kuti zvinhu zviite zvakanaka asi asingakwanisi. Saka ndakavaexplainera kakawanda kuti ini ndinodawo kuti yangu upenyu hurerukewo nekuti ndine mwana wandinaye ndinozvinzwisisa kuti pamwe pacho iye pamwe zvinomuremera semunhu. Saka ndaidawo kuti pamwe panemba asingakwanisi ndoitawo ndogonawo kubatsira vane pandichinokwanisa asi ndakaona kuti hazvina kunge zvafamba sekudaro. Saka ndakanzwisisa kuti ndizvozvo zviripo kuti pandasiya zvakadaro tati gare gare ndada kubvunza kumwana kunoko vakateera ndikazona message yakabva kuna tete hanzvadzi yemurume vangu vakati mwana ari kudzoka here zvichireva kuti vanga vari kupurana kare kuti mwana kudiko aifanira kudzoka pandinodzoka. Saka handingazozive kuti ivo vainfluenzwa nehama dzavo here kuti marongero atinoita pakati pedu tiri vaviri semhuri. Inini ndiri pakuti tinofanira kuzviita zvinhu zvedu tiri mhuri asi kazhinji kacho vaincluda vanhu vekumba kwavo. Inini handirambe kuti ndaincluda vekumedu asi pandaizoincluda vekwedu kwaiva kunyunyuta nekuti handingati ndiri mumuwanano ndichitraya kuda kukubudza zvekuti ngatibatsirane asi usingadi kuti tibatsirane pachedu tiri vaviri. Ndakambozama kuvati ngatiende kukanseling kuti pamwe zvinhu zvinotishungurudza pakati pedu tiri vaviri tibatsirikane. Pamwe pacho ndaivaiwana mari woti tinoda kuti tibatsirewo kuti tiite chakati nechakati nechakati asi ndakaona kuti pachavo vakatadza kuzviita nekuti vaita sekuda kwavo. Saka pakugara ndakazogumisira ndaona kuti
chinhu chega chingandikwanisa kuti ndigone kusumuka kuno pasina zvimweni zvakawanda kutaura nekuti ndaiti ndikada kuti ndimunze mudiki kuenda kumba panga asingade kuti ndiunze mwana mudiki kuno. Saka ndakaona kuti hazvingagoni nekuti vairamba kuti mwana auye kwamai vangu. Saka ndakambozvigashira zvakadaro ndikava ndatoti kana zvakadaro ine ndakusumuka ndoenda hangu kunonzi kumba. Ndaenda kumba ndotanga patsva. Pandakasvika kunoku ndakauya ndiri ini ndisina nechinhu chandinacho ndandiri ini pandakasvika ndakamuudza kuti ndaikumbira kuti ndisumuke pamba pandiri. Shuwa vakandirambira zvavataura kuti vakandirambira kuti ndisumuke. Panguva iyoyo ndakanzwisisa kuti havasi kuda nezvazvo. Ndobva ndaona kuti upenyu hwakandiomera ndikakumbira veukama hwangu kuti ndokumbira kuti mundibatsirewo kuti nditame pamba noti nekuti ndine zvandaifaitira kana kuti chii asi yaiva nhau yekuti ini nemarelationships angu nemukoma wangu nemuroora wangu zvive zviri paposition yekuti vanhu vese vanofara nazvo. Saka ndakaona kuti kwaari hazvina kumubatsira nekuti pandakauya pacho hapana musi waakanditumira kana mari yehufu chaiyo. Akazotumira papaya ende aitumira zvo zvekuti anguvano zvaanongofunga kuti ndo zvinokwana nenguva yake. Ndadzoka ndikasvika ndikagara kumba ndikaendonogara ndega. Ndakagara kusvika muna January. Muna February pakati paJanuary takanetsana nenhau yeshamwari yake nenhau yekuti zvese zvatinoita kana kuri kutenga grocery chairo iri mumba mangu vaiita vese nemhaka yekuti ivo vaiti ivo wakati ndipe mari ivo vaiti ndikati ndokumbirawo mari havadi. Vanova kuti ivo unenge uchida kutora mari wozoidii woshandisa zvipi. Saka ndakaona kuti zvinonetsa ndikagumisira ndasiyana nazvo. Ndikavaudza kuti kana imimi muchiti zvinhu zvese munongokonzidza murume shamwari yenyu zvese inini ndino ndiri chii kwamuri kana muchingoita sekudaro. Saka ndakaona kuti zvakanditambudza zvikuru. Imwe nhau yandonoona notaura ndeyekuti mukuwanana kwedu nyangwe ndakavataurira zvinhu zvizhinji shuwa takavambisana asi panhau dzaibuda dzaimwe dzacho dzaigona kutotiputsa nekuda kweukama kudarika isu pachena. Ndo zvinhu zvandingagona kuti nditaure. Izvozvo ndakatarisana nenguva yandiri ndakavaudza kuti mari handina pandiri papa pandaitouya kuno pavakati tinofanira kuya kuno. Mwana wandinaye navo vane nguva yavaiita zvisina kunaka nemwana wacho zvekuti ndakambovabvunza pamwe pacho vaibata mwana zvisirezvo zvekuti ivo pachavo vanokwanisa kungoexplainera nekuti ndikazozvitaura ndifunga kuti vanozorekerwa nazvo. Ndakavazama kuvaonesa pane pekuti nini ndinokwanisa kutsvoda mwana wangu mune rudo asi pane paunotsvoda mwana zvisirezvo. Ndo chimwe chechinhu chavaiita ayo inini ndiri kuti sei pane pekuti inini ndiri murelationship nemunhu tikasangana pachedu tiri vaviri tinoitirana zvinhu zvinoita kuti tifare tese asi pane pekuti ukazozvona zvoitwa kwemwana unofunga kakawanda kuti zvinofanirwa kuita sekudaro here kana kuti hazvifaniri kudaro. Waidisira mwana kudarika ini kwete kuda ndinokunzwisisa kuda mwana wako hautadziswa kuda mwana nemunhu asi kana ndichinge ndotora mwana wangu inini maonero andakazviita maonero andandakuzviita. Saka ndakavaonesa kuti komaiko zvamakuita izvi zvakanaka here kune mwana. Vakandiudza kuti handi musikana mwana wandinaye mudiki musikana kuda kusvitsa 3 years anosvitsa 3 years muna February. Shamwari yemurume anonzani uye ane mukadzi? Shamwari yemurume haina mukadzi anonzi Joseph.
Saka nawo yataura hanzi taita gupuro inoti inini panhau iyoyo mambo ndinoti zvakanaka zvakadaro handina hangu chandingarwa nacho. Unotenderanawo kuti ngatiyanei izvozvo. Right. Mai mune zvekutaura pamusoro madzishana padare vose pamusoro regai nditange nekuti ndiri kufara kuuya kudare rineri. Muupenyu uri kukura unoti handifungi kuti ndinoita mhosva inondiendesa kudare kana kumapurisa, asi nekuti uri munhu unoguma wayo. Toda kutenda Mukwasha nekuuya kudare rineri semafungira ake nemaonero ake waona zvakanaka. Ndinomutenda zvikuru. Wega wega ane rusununguko rwekuita zvaanenge aona kuti zvinobatsira. Saka Mukwasha akaona kuti kudare kunomubatsira ndosaka auya. Asi ndanga ndine dambudziko rimwe chete rekuti kubva mukutsanangura kwaaita nyaya yake waita zvakanaka nekutsanangura kwaita mudzimai wake, asi nyaya dzakadai dzinosungisa ambuya here. Handizivi protocol yenyaya mambo netibatsiri kuti dzinosungisa ambuya here nyaya dzakadai dzeiye dzatatsanangura Mukwasha idzatsanangura mudzimai wake. Ndofunga ndo zvandingakwanisa kutaura. Ataura iye kuti aiti marida kuona iye muchiramba. Ichokwadi. Andina kana ukaramba kuonekwa unoda kuti akutsvage here azokutemai, kana kuti anotitsvaga authority inoita kuti muuye munzwe nyaya idzi nekuti akudaidzai kuti munzwe nhau dziri pakati pake nemwana wenyu. Ichokwadi. Chakashata here. Ichokwadi. Mukwasha wakaita zvakanaka nekundidaidza, asi regai nditi ndakatarisa nyaya yake ndinoona kuti haisiri nyaya yekutsanangurira ambuya. Ine line yayo yeinototaurwa nayo dzamara yasvika kunani kuna ana ambuya. Saka asi iye wakandoita director chivandudza ende achibva ataura kuti ndakaenda kune munyai akaenda kune taura wakawanda wakaenda kusvika azopedzisira kuna mambo. Okay. Akauya kwamuri abva kwese kuvanyai kupi kwese akabva. chokwadi. Saka mese muchiramba kumuona kusvika azotora mambo ndiwo ngati saka pani chakaipa. Aiwo waita zvakanaka, asi pane pandoda kutaura paanoti akandifonera ndikamuonesa kuti zveshuwa tiri kubasa pamusoro pezvo imvura yabva kunaya, saka toda kudini, toda kuti tirime tikasashanda munyika yanhasi unodzi ropisira unongedza vamudzi ndofunga ende akamutaurira zveshuwa, saka tinotoshanda kuti tirege kuita marombe. Ndakamutaurira saka ndikuona kuti message yamazvitsa kuti iwo hausikundipa mari saka regai ndishande kuti ndisakane newe kupedza nguva. Chiregerai ndichiti ndikutaura ikoko mambo chokwadi. Ndakamuudza kuti ndine zenge ndakumba musi wechitatu ende chitatu ndakanga ndako nekutaura ikoko mambo ndofunga zvaita mazvita. Ndodaira kuti madudziro kuti aiwa haana kukanganisa nekuti makange muri kunzvenga musingadi kusangana naye. Wadare nhau yakupinda kwamuri. Ini ndipa nhau ndisina kuzonzwisisa yemwana akarasa 3 years ana akazonzwisisa nyaya kuti murume uyu aiite nemwana airara nemwana here aita sei nemwana here totazotsanangurwa kuti aita sei nemwana iyi namainino sorry maone inini maitire akaita mwana pandaka taiti tichitandara tiri mumba tichitandara uona mwana akiswa zvisirezvo wobvunza kuti ko inini pamwe pekutanga ndakati pamwe kuda zvichapera saka inini hazvinondirerukira pachokwadi. Ndapedza kudaro pamba pacho tomboti mwana akarara apa shuwa anenge akarara handitiri kutamba mwana haana kurara zvekuti akavata kuvhara madziso akarara oenda unogara pamusoro pemwana
hazvina kundirerukira. Ndikazoudza tete vacho hanzvazi yavo ndikavaexplaina kuti izvi hazvina kundirerukira izvi zvaitika pane mwana. Eni ndiyo imwe yemarizeni dzakaita kuti ndisunge nekuti ndaityira mwana wangu. Asi vanonge vaziva ndakanga ndavaexplainera. Muzvine mezvo vaitikana tomboti mwana haana kupfeka. Tomboti akapfeka kana kuti hafu we mwana handii achiri mudiki musikana pamwe kuri kupisa nombomusiya kana nyangwa ine pamba. Wozongoona mabatirwo maitirwo hazvichamheki hazvichataurikezi kuti unoti ndibaba vemwana here kana kuti ndiani. Mambo sekuona kwataita ichokwadi sekutaura kuita mukadzi mudzimai wacho asi ataura izvi zvari kutyira mwana abuse yemwana kutoti angatozokanganisa akazouya kunoku kumusha asisina nemwana wacho. Zvimwe zvazvo zvakataurirwa nana ambuya waifanira kunge wakabatsira mukwasha wavo kuti chanetsa chii kutete wariko iwo waifanira kunge waburitsa wana tete hanzvadzi ndo waifanira kunge wakamirira. Asi zvisinei uyu sekushayiwa kwaakaita wese zvanga zvakodzera kutoti aende kuna mai kuti ndimi yanga ya last option kuti ndimi wekupedzisira pasina mumwe. Saka nemamirira zvakaita sezvaari kutaura kuti rudo hapasisina. Mai wakaudziwa nemwana wavo kuti rudo hapasisina. Saka paine mwana kudaro izvi hapafanira kungonga panzwaro kungotanga nekungonzi hapasisina. Asi manzwisisana. Murume ari kuchema saka akauya nenguva. Ari kuchema kwake nezvikonzero ari kuramba achitenderera. Kutenderera kwake abudisa hake kuti takuda zvebhubhuro sekutaurwa zvekubvunzo kwaitwa namambo kuti bhubhuro zviri nane sedaira kwaita. Asi zvokuchengetedza mwana anozochengeteka sei masiyana bhubhuro rapo mozodini mobvuma wataurira dai takamira taurwa naishe uvanandipere navobaba uyu Davidson ataura pamberi penyu kuti inini handichakwanisi kugara nemudzimai nenyaya dzese dzakaitika. Mudzimai wefuti akati nenino inotenderana kuti tisiyana. Saka nyaya yavo chaichayo ndechinyi pamamada kusvika pauti ngei mwana here ari kuda chii Davis kana asi unyatsobuda pachena. Kachangamira ndanzwa sekunge mwana ndemukadzi mwana ndi asi mubvunzo wangu uri kuti mai avo kana vari kuti wakabva kumurume nechikonzero chekuti mwana aya po ane mwana wairi wani wawakanga wainaye newani wawababa. Masvita mambo iyo nyaya ndiri kuona pakati pevaranda vari pamberi penyu changamire mambo ngeyekurambana. Kurambana kwaburikidza mukuti risikachadzoki mukatikati. Murume haachadi mukadzi, mukadzi haachadi murume. Yemwana iyi yakuita seby product kuti tida kugadzira coke pamukoo tinoona soap tinoona taa ndo zvabudisa mwana apa. Asi nyaya chaiyo pamuzinda vana vachadana nebaba ndo nyaya iri pamberi penyu mambo. Right. Ndichiona uyu Davis ati mai wauye ndo pane pachidavo wana tete mauya naye neukame mai mungori mene nauya ngaine kuti atambidze kupo ndizvani nekuti ari kutyira kuti sekutaura kwaaita kuti mangwani anoita zvinhu ndozonzi aiwa hauna kusarira mwana wedu nhau futi yodzoka kwandiri. Sakani ndo nhau iripo kuti watambire mudzimai atambire so that aende neupenyu hwake mberi iye mukadzi achienda neupenyu hwake mberi but pasina
akasungirirwa. Muri kuita here maino? Ndazvinzwa mama. Saka ipapo ndo patoda kuti dare ringawabatsire sei. Machira changa iroro ndo riri kuonawo sekunge ndo riri nani rekutoti dare ribvumidze, nokuti kweyakuenda nyaya iyi kwakutoratidza kuti vanhu ava havachakwanisi kuzogara futi vese. Uye onai nyaya yaakupinda yeabhisi yemwana iyo yenge isiri kumbotaurwa pese apa asi nechikonzero chekuti vanhu havachakwanisi kugara vese yaakupinzwa abhisi yemwana yokuti uyu kauyu chokwadi nekusava chokwadi kunyange asina kuzoabhuswa mwana azinonzi akaabhuswa uye haazo achineupenyu huri nani bapo paine mwana uyu. Saka chokwadi zvaafunga uyu mukomana uyu ndikutoona amufanira zvino. Uyu mwana kumaintenance munoenda kumeja kuti ndovanadare rekutanga rakabvumirwa hurumende kuti munochengeta sei mwana wenyu. Isusu dare rino haribvumirwi nehurumende, asi segupuro zvotoita tinovazvarere nhasi wauya ona muzvarana nemukwambo handiti wobuda panze wotsvaga kune dzimba dziri kuvoko woenda wopanana chii gupuro wosainirana namabharani apo handiti kuti akangwana chii nekuti muno mudare hatibvumiri kuti munhu ape mudare wopanana gupuro so that kana paine zvinoda kuzonetsa mangwana mwana wenyu mese muri waini, nekuti ndinodayira inini nhau idzodzo kunyanya pasina rudo runomanikidza rudo. I remember mukadzi uri kuchibvu atibuda mapepa kuti zvanetsana nemurume akaenda kwakundoisa chimuti panhengo yemwana kuti foma nhengo yemwana sikana. Apedza ipapo kwakwenda mapurisa autaura mwana wayo kuti ita baba wando wakadii wakandirepa ende zvakatozooneka kuti zvakuenda madhokta kuti it was something chiri hard chakaseenzesa. Dai zvisiri zvangadai akapika jeri risingaperi. So zviro izvozvo zvinoitika mukurambana, ndo panobuda zvakaipa zvese chingava chokwadi kana kuti manyepo. So to safeguard zviro zvakadaro pasati pasvika zviro zvakadaro zviri nani wopanana gupuro sekuya kuti hama dzacho dzanziri kuramba dzichitenderera. Mai wacho aripo, iye aripo, musikana aripo, otambidzwa mambo wazvare wanoita chii woona newakwasha woona kuti dare iro rakadziswa so that waende murugare mangwani wasanesa. Chinenge takuita iro kana waenda ziwauto nemwana anofanira kuti anochengeta unopota uchitumira mari kana isina kukwana iwewe unoenda kumaintenance odaidzwa kumaintenance otaurwa kuti abvise mari yakati pamwedzi zvinowira nemutemo wehurumende. Unechekutaura ndotobvunza hangu kuti panguva kamataura ndazvinzwisisa mama, asi ndaida kubvunzawo kuti panhau yemaintenance ndinofambisa sei, nekuti iye pachake nyangwe ndikazama kumukumbira mari pamwe pacho anongoti handina zvobva zvagumira muzita rekuti handina. Kwaari uku handina wei yekuti ndinoti ari 50 pakati zvokuti ndigonowana mari yekuti amaitene mari. Saka waifunga kuti nekuti solution inobva ndionoziva murume wako pamakadanana isiripo. Inini mafungiro angu ndaifunga kuti itsiwe pamutemo ipapo, asi in the event yekuti atadza kubhadhara mari zvionekwe nemutemo
kuti zvoitwa sei nekuti ndati isusu dare rino mutemo wehurumende wemuZimbabwe hatibvumirwi nemutemo wehurumende kuti tione nhau idzodzo dzemaintenance yewana. Dare iroro rinotangwa neMagistrate Court, ndiyo yakapuwa dare iroro kuti ndo inotanga kuti zvibata nyaya idzodzo. Zvakafanana nenhau dzerape case dzatiri kutaura dzemedha zvinototangira ikoko. Zvanetsa zvemedha yaangozi zvinozodzokawo kuno kutodii nekuti chiwanhu chedu chiripo maitikiro achinoita kuti iye kana sakachengeta mwana imhosva yake wakawanda wasikachengeti mwana. Ende kazhinji munhu wemurume usakachengeta mwana kumupa mwana mablessing kudarika wana wako wawanenge wainawo munhu, nekuti unozoona makomborero ese achienda kumwana iyeye osimudzira manje waakuenda kunodii. For example, mambo Gandanzara muno mwaichema pamusoro paivhoni shakashaka mwana wa Gandanzara but akanga akuita machurarwi South Africa wakakwawa kuti ndakachinangadza kusadii kuchachengeta mwana. Handiti makomborero avo evana vavo vese akabva aenda kuna iye ndiye mwana wavo akagara. Chakamiri zvakufanana kana nemukadzi wacho ngoti wangoramba mukadzi is no reason wanga vachazochema kunyanya varume tizozotambudzika tanguchema tanga ufunga musoro mako. Maadvise atinokupa kuti chengeta mwana wako usade kuendeswa makosi. Kubva nhasi uno motaurirana marambanani asi mune mwana chitaurirana yekuti tochengeta mwana wedu sei zvakanaka mototaurirana nditumirawo mari yakati pamwedzi. Musataure yakawandisa yekuti munhu haagoni kuibvisa. Taura iri necessary. Handiti mototaurirana hamumboendi kumakosi. Wakawanda varume vari kuchengeta nevana zvakanaka vasingamboendi kumakosi kundonyadziswa kumakosi achiziva kuti mwana wangu. Saka motaurirana marambana muchigarai pasi mochitaurirana pamusoro pemwana machengetero emwana wenyu mburu wairi. Asi waona mwana ndiye mwana ega kuunoziva sei kuti uchabereka pamwe ndowega wakapuwa iye. Saka chichengeta mwana wako iye kuti zviri zviende. Saka chisimuka henyu muzvare munobatana nemukwambo munondoita dare iroro musairemese nyaya kubvunzabvunza zvakawanda. Itai basa ramatumwa nebasa.